Vasati varora. Makore mangani? 28. Urusha here vasikana. Aiwa. Pana dzota dzarora kama tiziende isuru senza mchini. Motobo. Enda unoto. Kwa. 52 years. Apa tiri jahara ko here amu veteran here. Wakamborora. Bawasiyana nemukadzi. Saka unozorora futi. Wakati wakawanda uruda dzimba mimi muri kugara muri kuponera kupi kai. Kunyima kuita sei. Komera. Asi muri kusoerera mbuya dzemana yenu mwayiwe yakunowiwe kuna. Yone mangani. 22. Ayo chirora izvo zvakuita. Apa. Ahe. Komre teku teku. Munomwe here bamba. Asi mukomana wangu aronditaurira kunoku kuti kamwire kenyu akana kufanira. Ndokamwe kauraya venyu murumwa tumhamba tumbwa utu. Kwato kukanganisai. Kana uchamira makadai sobo koma akudedera ndunyepa. Simuzai boko. Apa imimi chigara yenyu pasi ukaona maudai so nemhamba nemoto wacho wakapfa waurayiwa kana. Pane watorwa uyo panapa. Wakawanda wada kubatsirwa neni simudzai maoko toni. Mambo hapana paka pani munondipa tupu here ndigare kuno. Munondipa kuno kuhere? Wanondiparira kuno simudzai maoko toni. Alright, ndazvinzwa. Mambo, amene henyu. Ndimi muri kuita kuti vana vasha ndikawana wape kungoti tsuso ndombo batsirawo 4 5 7 10. Amen. Ndonge manitendera kana vasingadi amena. Ani muri kuona muwandiro wakatapweredzera pana. Waroda kubatsirwa. Asi nyaya yacho ironetsa mainde kuti andina pandinosvikirawo kuno ndo ndikauyawo kuno ndomboti zuzu. Nyangwe zvadzo kuine mabhinya anenge achindironda. Ndinozotangira ipapo kana takirikitana. Warusi mzamo kwa wanondifarira asi kune nhubu azimbodi nekundiona ba. Ukanzwa ari kundopopota mutana mumu chibva mandoziva kuti enaro. Ngekuti inini handiendi pane munhu asine ineni. Handitombotsiki pamba pano. Asi ukaona uchindiwenga une soko. Ngekuti inini ndikurwira wakasungwa kuti wasunungurwe. Saka iwe kana wakasunga umweka unotogumbuka. Waruda dzimba simudzai maoko asina dzimba. Asina dzimba. Simudzai
Auzosimukadzi uchete mapesa. Bambo. Nemani yemunoita. Ndaona wangani 1 2 3 4. Abane 4. 5 6 7 Nipai wopu mkapu tu. Wepana. Shinipai wopu mkapu. Ndaona 7 ndizo ka. Aiwa naona 7. Awo ndiwandira ubatsira hangu pachena. Nekuti ndikazokuti chiuya ugogo njeketi yacho inenge usina. Ndipe upu ndiwagadzire waite dzimba dzawo. Voilà. Vakomana. Murunyare. All right, right on. Ndazvizwa. Regai ndikugadzirire ichoni. Ndinongodawo kuti nyika ino kuitsika kwandaita ndinozongodawo kuti wapupure kuti aiwa zvakaitwa tichiona pa 17 vari kuda dzimba dzawo ndizo ndikarovawo 13 14 ndinenge ndagona handizvo ndizvoka ipewo mushonga wangu wekupumha uya kuti vamwe wacho ukaona sitorina dzimba ka pfuma yekuti azouya apinde kumatare kwangu haioni. Saka ndikangowasunungurawo pakazara vanhu zvinongonakidza mubva mandisirawo mvura mubhaketi. Hazvina mhosva ndoshandisa iyo. Ari mubamanya handisabata nezvomba yakoba. Ndiri kuda vasina dzimba. Vari kuda dzimba. Right. Vemuchera Antoni. Handizvo mari yekuuya kumatare inovaremera umwe haana nemari yacho rega ndingosiya ndabatsirawo panotoenda kumatare kumatenga vachazoteera. Chinyararaika
Mañana rairi. Ariko kupedzira ndiani? Kupedzira ndiani? Zvemoko. Right. Mwana wangu aenda kutaura timuyo. Alright. Now yandira kukubatsirai. Ndakubatsirai nezvenhau yemba. Ndizvoka? Ndo nhau yatakumbirira ndizvoka? Asina aonewo wake. Ndizvoka? Ndigaromba mangu ndiito upenyu hwangu. Ndizvoka? Ndizvo here? Ndobheja kuti pane mimese panosara 2 kana 3 chete. Saka zvamunoita kana wauya panapa, teererai, unogeza maoko ako uchikumbirira midzimu yerudzi rwako. Indabatsirwawo nasawira ndodawo musha, ndoda ndiwanawo anondiroora. Kana uri murume ndoda kuwanawo wekuroora, handizvo? Kana uri mukadzi ndoda ndiwanawo anondiroora. Ndizvoka? Kubva izvozvo izvi zvichienda mberi chinditi ndinaye wanondiroora mukadzi uyu. Murume aiwa ini ndodawo wekudini? Wekuroora izvozvi. Kana kutobva kuno chaiko chaiko. Come and catch. Handizvoba? Tawirirana here. Right. Ari pekutanga chiuya tosi. Kumbira midzimu yako ndinonzi hani ndini nhingi mwadekwa nhingi midzimu yangu ndokumbirawo. Ndini tawani. Ndokumbirawo kuroora. Nyangwe nhasi. Akutomira. Zvakanaka. Tendera mvura yakatatu. Kana ngogezera mukati momo hapana basa. Pesa? Utenderera. Tenderera. Wabuda wakwenda. Kaipam. Chop. Kaipam my comrades. Simu yako ndio ilikuwa kufona. Abai, tenderera katatu. Asizwe kana kwako pururudzirwa komana munondidaidzawo. Anenge achata munotaura pane mimese anenge aronga muchato ndobvisa mumbi. Yatoni. Comrade. ¿Cómo eres el
Pajoni apa ikona kurova pressure wakomana. Ndona vakadzi vauye kumba. Ha? Unoiwa nejoni wakomana. Yo kapedza ndonyorese zita rako pane awo pana mambo apo kapedza. Apo. Keda. Uri kushaya here keda shamwari. Ha? Nishaya. Keda ndikadaidzira panapa ndimo mushaiba wako pana. Sure. Keda. Omana keda uyari kushaya here keda uyo wakomana. Ndikushaya. Ana mai ngataure chokwadi. Keda ngashaya here keda uyo. Keda unoshaya here. Mururu keda rora. Akeda kurora baba. Mira ndikutunile medem chop chop. Enda. Makona mangani comrade. Kwenze mure kwani? Yuka Saumani. Anonzi John ndiani? John Saumani madhara mwacho tinogona tisusu nyatsowaziya kuti anozi John asi kune anozi John ndinoziya John mukururu wangu John kuna futi anozi John Saumani mukururu wangu asi kuno kakida izvi kaka tabata nga right Saumani muri kutsikirwa sevana mune shungu yekuda kuti mugadzise hondo dziri mudzinza asi wari kuramba wakuru muri kuvharirwa pasi kuti hamuna mari uye hamuna chamunobata chinoendeka asi muri kutsva mune mwoto uri kunetsa kune ngozi ingozi amuna akasvika sowanonga komanaka imwe asikana imwe idzomuri muri ushayiwo hamuna ese aya hamusikaona here mune makore mangani 39 years muri wekwani bembedzi bembeni bemberi werudzi ronyora ipi panapa unoshandira ku unobva kuguruwe mashandira kwabembeni kunonzi kubembeni ndekupi kuno kwabembere kwete kubembere muno musaumani alright muno musaumani muno mune nzvimbo inonzi bembere ayo musha wenyu uri muno pandoshandira mushongosi muno bati pandoshandira alright mufana urora time muchirora imi mamusucha yaba but mungobata mchisiya so mchibata mchisiya mukona bata mchisiya mundwa ayo msadaka ausucha yaba mkomana nga ontora kuchaya ausucha yaba asi uru wakafanana wese orukona ava zvibodzidzo zvense zvenezvi zvibodzidzo tinazondosiyana kubongomola mhere basi baba
Kurorwa nini? Murengami munobva kupi? Nyanga. Nyanga? But musha babangu wari mushakuno. Right. Murengami kunyanga. Kweuyo sabhuku umwe kudziuraya so umwe mutware so. Alright, zvakanaka bamba. Imi hamunawo mukadzi? Hamunawo musha? Alright, zvakanaka. Pinda itoni. Imi nyoresani zina ranu uku. Kurorwa nini? Hambira. Munakore mangani? Imi munogadzirisa umba here kana kuti? Nekuti mukomana wangu uyu pane munhu uri kumira apa uyu maita sei? Makarambana nemwamuna makaita sei? Makarambana. Mukatopedzerana kuti uyu wewe kakupuro kako uyu kake uyu kake pakatopera. Munaona ngani? Chimbomira iwe baba. Mira ini patu zina sekuru. Baba wenyewe. Fam. Mbuya Machinda. Tula kwenda isumbuya Machinda. Pane mukharadhi wandaona apa Mbuya Machinda. Na imwe kunapota family. Oi mama na uyo baba. Already mina yenyu baba. Nokuchatisa ina keda. Ali mtu mkharadhi wangu ya aenda ku. Haitamoni. Anjamoni. Aiwa. Enda henyu, mapedza, enda henyu. Muna kutoya kwaizisa uku. Iwewe hauna uberekwa wakaita zvawakaita izvi. Mukomana wangu ari kundiudza uyu. Asi pane hondo yedzvaitika muupenyu hwako. Yabva yasvika kukupeta maoko ako so kupeta. Wakaita senyu kuti uite sei? Kangu birepera zirupa yeshomere imichwewa chinotwa ndikamboenda kuwedzera but zvakaramba kuhospital. Asi ropa rako rinowedzerwa richishayikwa richiwedzerwa richipera richiwedzerwa richipera chiri kumumwa ropa rako chii? Wakuru.
Mosimba. Ndawa nawe yoyika. Haina kupera. Asi ndiri kuona ichifamba yoguma yoita kunge maoko enyu kumwe kwese kunenge kuri kupenyu asi maoko aya kaya anenge amufananidzo mozoita munhu wekupakiswa kana kuti kuita zvekupakisiwa chinyi chikafu asi handichazotaura naiwe rimweni negori asi ndabva mupale wangu ari kundanga zvali kuranga so haatozotaura endani zvano aiwa endani ndiri pakati pedare rewantu Famba maipi. Keda aenda kupiketa samani. Hajamuoni keda. Imi. Kwani wewe wakuanda manji sabwirongu uya Famba nipedzeni Chabonera nemichato wesawa mchato nchikokiwa kumchato. Yo sato warora futi. Ndotovhoneka kangu sekuru pano vasikana pano. Aiwa ndokubatsira muzukuru. Unofana kubvone wako. Ukarora uchitorawo kuno uchienda. Aiwa pirigani. Zvakanaka. Famba. Kamurura. Endani zanu. Depois já me capo tira já me capo Chibiza. Baba mwana huyu. Kama paropa hilo. Tamadon. Sia mwana taure kana wakauraiwa. Taura ton.
Unungura mwana zafuti. Mama! Tamaton! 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 Ndazinzo. Ndichumbonzisa darire avo vabva nemwana wawa. Ndichiri kupinda madika. Hama dzacho dziripi dzemunhu? Ya. Zvinoita. Nhau iripo pamwana uyo inhau yakaita kuuya. Mwana uyo anozvarwa asingatauri, mwana uyo aitaura. Asi chinhu chakaita kuuya chobva changosvika chobata choti nditsvagei mundione mundigadzirise. Naika chibata naye darero riite zvakanaka. Zvandamuita izvozvo izvi muchaona chatanga kudaidza kuti mama baba anotodaidza. Ani mazwa. Asi unoda kuzopedziswa kuti nyaya yacho idini? Tawirirana. Pane nyaya dziripo maita sabhuku, but pane nyaya dzirimo mukati memusha dzakonzeresa hondo iyo yakafanana neiyo. Ani munoziva kuti munhu akaurayiwa akabviswa rurimi anoita sei? Anodi? Anoita sei? Anoita sei? Right. Ndo nhau yandasangana nayo pamwana wenyu, nzwisa chete. Handizvoba. Ine wakashereketa wakaita utsinyi, wakatumwa kuita mabasa, wakatokodora, wakatanha rurimi, ndo hondo yakuoneka apo. Handizvoba. Asi mazuva ano kwaane magetsi manje ekuti iyayo maoko acho anobata nekuitira zvisina basa iyaya anosunga. Tawirirana. Saka iyi munozoti mukagarawo pasi nereka. Zvapera shamwari yangu, zvapera. Sorry, zvapera. Ndiri kubatsira kuti utaure, wazvinzwa? Zvapera shamwari yangu, sorry, zvapera. Anditi sijachemura zvapera. Autoti utaurawo zvandiri kuita izvi. Ndizvo. Wotaura woti baba. Ndizvo. Woti mama. Itatoni. Aiwa ndisaka kutora apa. Itati baba. Itati baba. Ita ndikupe sweet yako. Aita kutori baba bai. Oh, ndakwenda. All right. Imimi honde yenyu ichete zvakanaka. Musanetseka bai. Matara anozaruka mukaita zvakanaka. Ndatenda. Shumba. Chitora nene vanhu. Oma nende munopika miko yenyu. Nende munopika miko yenyu tipedzerani. Taugocha gehena renyu. Ndati. Zvamuri kuita muri kuzviziva here. Ngatiwirirane. Tinowa mwana ane turo ndizvo. Hatisoti tikabatikire kuva pamunini kana kweuyu kana kweuyu kana kweuyu. Tinoda tikadzokere mukambani mako padhepoti pako. Kuwirirana here. Tikuwirirana. Kune matsotsi atiza akandizvoka. Toro wakodzera patapedza patati nganganganga. Ki. Tadzirowirira ikoko kumba kwacho gagaga. Skata tinobatana kutiza kwedu towirirana. Tapedza nini? Imimi zvamuchataurira kuchiroera hoko dzenyu ndimiko. Nandiko. Enda yakadzacho kama nimuperekedza rume wenyu.
Muchemani. Azitiperekedzera deep. Munokumbira kumidzimie dzinza renyu. Mupotera katatu. Disgusting.